Ndonzi Ambuya Amanda. Chanyaya yangu yehombe hombe ndeyekuti chi ngatidzidzisei vana vedu kutaura chirudzi chedu. Zvakanaka sei kuti mwana wedu akure achiziva kuti anobva kuZimbabwe. MuZimbabwe anotaura Shona kana kuti anotaura Chindevere kana kuti anotaura Chindau kana kuti anotaura Chivhenda kana kuti anotaura Kalanga kana kuti anotaura Chikorekore, whatever Zimbabwean language iwewe semubereki wake yaunotaura. Ko mungagone here kuita chisveru mukapa mwana wenyu rurimi rwake chairwo rwaanofanira kudzidza agorutaura nemazvo? Vazhinji vedu takungoitawo feja feja yakarehwa kare kare nanambuya kuti vana vanokura havazive kuti kuna gogo vanonzi ani kana kuti vanonzi malume kana kuti vanonzi sekuru kana kuti huku inotengwa inonotonochekwa youndurwa yobikwa. Vana vedu vanokurira kwavanongonotora pafiriji vachiisa mupoto kana inyama chavo kuziva kudya, but havazive kuti nyama yachona inokura sei, inorerwa sei, handiti? Saka ndonguva yacho yatiri yekuti tiri munyika dzevamwe naika, asi tiri munyika dzevamwe sei tiri kusvika pekukanganwa kuti nerimwe remazuva Ishe vachititendera, nerimwe remazuva tinoenda kuZimbabwe. Saka kana taenda kuZimbabwe nevana vasingatauri rurimi irworwo, tiri kuti sevabereki, ini sambuya ndinotonyara, ndinotonyara because iyeni wachona ndikatoenda kwavari vazukuru vacho ka, ah, vanenge vachingotaura, "Taurai kaneni neShona." Vamwe vachona vanotoita vanenge ndakutopenga. Handinganyanyonetseka zvangu nevana vane maparents vanenge vakasangana, vanoti baba murungu kana kuti mai vanhu varungu. Panonetsa ipapo kugadzirisa, but still kana masvika papoint yekuti maakugadzirisa zvevana, inini ndoda kufunga kuti vabereki ngavadzidzise vana rurimi rwavo. Ivai nechido chokuvadzidzisa rurimi rwenyu so that hamuite dambudziko navo, because neremangwana hatizivi remangwana kuti rinomuka zuva rakabuda here kana kuti rakadoka. Saka zuva rikamuka rakadoka, mwana wako iwewe achataura chii kuZimbabwe? Zvakangonaka kuti vana vedu ngavadzidze rudzi rwatinotaura isusu, rurimi rwedu chairwo nemazvo. Ndinoona vazhinji vakadai semarudzi mamwe anobva kune dzimwe nyika, vaone kana vari mumamalls maya, vanenge vachitaura nerurimi rwavo, vana vacho zvakare vachipindura. Asi touya kune vedu isusu, vedu isusu voti ivo havatauri, handiti? Saka kana zvadaro, vana vedu isusu vati havataure rurimi rwedu, tiri kuti tiri kuita zvakanaka here kana kuti hatisi kugona? Because dzedu njere ngadzitiudze kuti tiri kuita zvakanaka here kana kuti hatisi kugona kuita zvakanaka, because kakawanda sevabereki ngaticherechedze kuti mwana wedu anodzidza zvinhu zvatinoita isusu, handiti? Kana zvakanaka, mwana wedu isusu ndo zvinhu zvaanotora izvozvo opfuura oenda nazvo pamberi, unozviitira kune vamwe. Saka kana mwana akabva kumhuri kune dambudziko rekuti vanorovana, nekwaanoenda zvakare mwana iye anonodaro. Kana mwana akabva kumba kwamuri imimi achitukirira, makambozviona, mwana anonoshandisa shoko iroro raanzwa kumba richishandiswa, kana ndipana amai kana ndipana baba, because anzwa zvamataura imimi. Saka zvinogara nemwana. Tisakangana kuti mwana anokura. Mwana haaramba ari mwana ba, ende haaramba ari mucheche, ende haaramba ari 10 years. Anokura, handiti? Saka kana akura, chii chatiri kumupa kuti aite sei, aende kunotakura pamberi muupenyu hwake? Because tiri kuwanika sevabereki tichitozokanganwa, tichitoita vanoti kurivara pachikorekore. Kutowanika tichirivara, tichikanganwa kuti vana vedu ka havarambe vari vana, vachakura. Kana vakura vachaitei muupenyu hwavo? Chinhu chekutanga chikuru ndechekuti munhu ngaazive culture yake, ngaazive kuti akabva kupi. Ndakambonzwa mazezuru vanotaura tsomo vana mbuya vachitiwo kusina amai hakuendwi. Hanzi kusina amai hakuendwi because zvinonoitika ikoko zvakasiyana nezvawanga wachiitwa naamai kumba. Naika saka ngatiedzei kudzidzisa vana kuti kana ari kana kana tichigara tichigara taakudya tinodai mafoni kure muchitaura nawo nerurimi rwedu isusu kuitira kuti chi mwana vana vasanyanye kurasika. Handisi kuti vari kurasika, asi ndiri kuedza kugadzirisa sambuya. Naika musazotsamwa henyu, ndiri kungoedza kugadzirisawo sambuya kuti aiwaka ngatisakanganwe kuti tinobva kupi, because nguva iyoyo yekuti tinofanira kuziva kwatakabva inotosvika nerimwe remazuva. Naika saka ngatigadzirisei ipapo, ngatirambei tichishingirira. Naika ngatishingirirei kudzidzisa vana kuti aiwa, kwedu tinoti mangwanani is good morning. Ukadaro futi mangwana, ukati mangwanani, achadzoka achitaura zvakare kuti mangwanani. Akadzoka achiti, iwe ukamuti mangwanani, iye akati good morning, dzokorora futi mangwanani so that anoziva kuti aa baba kana kuti ndimama vari kunditi nditaure zvavataura. Kana mukamuti wakuenda kuchikoro, uchengetese bhegi, handiti? Ukadzokorora futi mangwana, sentence iyoyo ka pamwana so inostika. Ndakamboona vana vanoti vakaenda kuZimbabwe vanodzoka vasisina chirungu chachona mavari, vanenge vakutaura chiZimbabweni, vakutaura Shona kana ilanguage yavanenge vaenda kumba kwavanenge vabva. Kana asvika kuno kosvikokanganwa because imi munoramba muchiti muchitaura chirungu daika mwana wenyu obva akanganwa. But for some reason rimwe gore so ndakaona mumwe mwana, I can tell you a story. Ndakaona kamwe kamwana so kakauya kakabva kuZimbabwe, kufunga kakanga kuma 6 7 years, kasina kana one word rechirungu. Kamwana ikako kaitamba nevana vechirunguwo, vaitamba navo vana vechirungu. Vaiti vakamukandira bhora, iye otora bhora iye otanga kumhanya achinodhigina achida kuti anorikanda. Vamwe voti, "Aiwa, kick the ball." Iko kumhanya nebhora riya riya. Kakabvunzwa kuti, "Aiwa, hauna kukika?" Kazvonzi, "Aiwa, siya ndise pasi." Kaitaura neShona, asi do you know what? Varungu, vana vechirungu vaaitamba navo vaitonzwa kuti ari kuti, "Rega ndiise bhora pasi." Vaizvinzwa izvozvo. Saka imimi zvamunofunga kuti vana venyu havagoneka, muchiramba muchiita zvisiri izvo, remember imimi ndimuri kutoidzidzisa vana venyu muchifunga kuti havagoni, because vazhinji seri vanotaura kuti mwana wangu haatomboziva Shona, e mwana wangu haatotaura, e haanzwi uyu. Kutenga zvakanaka, kutenge zvekutodada nazvo. Ei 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 ei, mazimba, taurai nevachiona nevana venyu please, tapota. Ah, mumwe musika gava rigodimbura muswe, asikana naakomana. Ah, gava dimbure muswe nevana venyu vasingatauri Shona. Remember, taura chokwadi, ngatitauranei chokwadi, hatipedzi ukama. Ndozvinotaura vanhu, ndo chirudzi chedu. Nganzi tauriranai chokwadi because ndo chisingapedzi ukama. Saka ngatiitei izvo, tita sei zvisingapedzi ukama nhaika sambuya. So ini ndinotaurawo zvangu sambuya, ndichingokandawo, ndichingokandidzirawo. Musazotsamwa zvenyu because ndo zviripo nhaika, ndo zvinenge zvitoripo zvandiri kutaura izvozvi, kuti ndo zvinotoitika nerimwe remazuva mukatozvishaya, zuva rikatongodoka. Saka musasvikirwe nezuva kudoka. Culture, marasa vana culture, handiti? Zvakangonaka kuti mwana wenyu ataure zvamunotaura imini, zvamaitaura, alright, because kuno kwakuchirungu, hamuchataura chirungu, hamuchataura kachiZezuru kana chiNdehere kana chiTonga kana chiKalanga kana chii, hamuchataura. Asikana naakomana, vana venyu ngavataure rurimi rwenyu, vana venyu ngavataure chirudzi chenyu, vana venyu vadzidzisei culture nhaika. Culture yechiZimbabweni hatidi kukanganwa. Hanzi musavhare mudzinga nechara, ndizvo. Ndinofarira madinikira, ndinofarira tsumo. Musavhare mudzinga nechara. Nhaika munazoziva kuti kana kwanaya muchanowanda mubako iroro, saka musazosiya maisa minzwa, because kana pamaakuzodzokera muchasvika muchibayiwa. Ngatitaurei Shona zvedu. Mazviita, mazviita, mazviita. Sambuya Amanda, ndamafira kureva. Tangotaurawo tikangokandawo padare. Hanzi dzinonzwa asi hadzirimi. Nhaika hanzi nzeve dzinonzwa asi hadzirimi. Saka kana dzisingarimi asi dzanzwa, ngatigadzirisei chidimbu nechidimbu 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 kusvika tasvika kwatiri kuenda. Muve nenguva yakanaka.